muraundi. Musabatsa vanhu vese vese vamangoona muchipinda muraundi. Ndakuunzai pano pamushandira pano. Hatisi kuita zveushandira pano. Vanhu vamaona vese vari kupfura-pfura iye muri kumudii. Tiri kuti apinde muraundi katingasoleta. Waita burisaka kuti akatenga mumwe here vari kuprambidza yangu. Baba variko kubasa. Amai ndovaziva. inzwa mwanangu, iwe ndiwandunza munotiona mwana wayo ingamusharuti kai. Kamusharuti Yekutenga. Imeenda kwamuri bende. Vachienda kwari kwenda asina kutenga. Handizivi kuti ndangotanga rotanga mari washumari mbamo. Iwe tenga kanika wani chete naye. Unobva waratidza urombe hwako nemunhu vamushandira. Aiwa ndanonga mari washumari mbamo. Handi mazvona. Hanzi Irombe uyu haana chinhu. get away. Rekadienda. Kana urombe get away. Ndozoti irombe ndatoda usuku ndika. Ndatoda. Ariko marombe matsvuku wani.